kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichiwera pasi munin'ina bata ndarisimirira muone action ndoda kuti muchiona action chete ndichanaki Kulien TV yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho yatinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndauya ndine nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kupisa. Tiri kungoti aiwa garai mune data, a lot is going on iko zvinezvi pari kupisa ende pachavhundutsa vanhu. Pane ma-meetings ari kuda kuitika and something big is about to happen. Pakuda kuchinjanwa mashoko ende pakasachinjanwa mashoko pane zvichaitika zvichavhundutsa vanhu iko zvinezvi. Tikuona kuti team VP and team 2030 yakuramba ichida kunosvika pakunoclashana. And you know the funny thing ndechekuti we have people like Mutsvangwa. Mutsvangwa was part of team 2030 kumashure uku, but nekuzoona kuti pa 2030 pacho hazvina kana zvazviri kuzofevhera iye, zviri kuzonofevhera in people like Tagwire and other new guys in the game. Ndobaona kuti it's better kuti ajoine team yekwa VP. Zvinova izvo zvamunoona izvo so kuti Mutsvangwa akangorova U10 but he was the first guy kutobuda achitaura mashoko akashata kana kuti achiwanzira VP Chiwenga, but nekufamba kwenguva ndokuzoona kuti no, akabhaizika kana kuti akarasika maitikiro akaita zvinhu. Ndobva atanga kugadzirisa, akutanga kutaura achida kuuya kunobatsirana na VP Chiwenga kuti vakwanise kukutsirana kustopa Tagwirei. Ndo pana Mutsvangwa because nyaya yake iringori pakuti iye akari kuti alright it's okay because he knows very well kuti Tagwirei is Mnangagwa's plan B. And if anything happens pakati papapa ndo nyaya iri kuitika yari kunyauda kunyofaitira ipapo kuti ayo anatagwire vachakandawo mazita muheti kuti vaite se pachukuchuko mazita paone kuti ndiani bhiza rinogona kungokontinya kungonomhanya chinhu ichi. And you know what, the funny thing, imwe camp ine mari because vane access yekungoshandisa any amount of money yekungotora mari yemunyika, but imwe camp haina mari resources. Ndosachitanga inenge isina mari, haina mari kuti haina even ma-sponsors mahombe the likes of vakaita sana Tagwire kuti anogona kungosponsor kuti like pane imwe meeting yakataura 5 million yevairaiza akati he is going to donate 3 million ari 1 vanhu chipedzisaiwo imwe mongoita 100,000 beprovince tobva tapedzisaiwo ngoita 4 million then game over. Saka vanhu ivavo vari kusupporta 2030 for my reasons avo. So ma meetings akaripo achange akamira kadai so. Politburo meeting ichange iriko mangwana Wednesday 17 September and na 12 o'clock ndo painenge iripo and members to be seated by 11:45 vanenge vatopa vagarira vanozomirira kuti mukuru wacho aita se auye. And tobva taenda pa Thursday kuchange kuine central committee meeting iyo iri kutangana 10 but 9:45 vanhu vanenge vatoita se vatogara. And ma meetings esa ari kuitwa ku ZANU-PF headquarters, vamwe ndo vanoti Jongwe House what ikoko ndoko iri kuitirwa ma meetings acho iwaya, ndoko chinenge chakatsva ikoko kuitwa zvese you know. And after that there is a rumor inonyazotendera ma street kuti vari kuda kuita cabinet shuffle, reshuffle yekuti uziva kuti right uyu ndingatimubvisa apo ndingatimubvisa apo. Dambudziko raitika izvo so statistics vari kuverenga vari kunyatsotedzera politics dzimaitikira dziri kuitika kana kuti nyaya dzimaitikira dziri kuita, vari kunyatsotaura kuti team iri kusupporta ED it's up to 75 to 76%. Why? Because munhu wese ari kungobuda achingosaidhira kuti but ndo zviripo. Kozota vamwe kuti havasi kutaura nezvazvo asi vari kungotaura aiwa musakonzeresa ma-divisions in the party. Handiti muri kuona musakonzeresa ma-divisions in the party. Ndosaka muona kuti pamashure apa pakambotanga kuadvisana uchinzi muri kuita seko pari kunzi pane tsamba imwe iri kunzi yanyorerwa kunzi VP 1 ada kubviswa. Ameno VP aida kubviswa ndeupi pa 2 ma VP anga aripo iwaya panzi 1 wacho ada kubviswa but pakazanga kubuda imwe nyaya yekuti saka tsamba yacho achamutambidza ndiani zvinopera mushe here hamusi kumutya here chinchi handimazviona hapana kuzikanwa ndeupi hanzi ada kubviswa. Saka ndosaka pari kuzonzi pane ma VP aya 1 wacho obvious ari kudiwa nevanhu vazhinji ndiyari kunzi team yake iri kumusapota kuti vanhu vari kumira naye 25% up to 24% ndo vanokwanisa kunongedzereka. Ndosaka panonzi panotwa cabinet reshuffle kuvabvisa mapositions avo ese iwayo.
takambona mashura apa the likes of Anasanyatwa obvious Anasanyatwa anokubuda chingoti ZANU-PF chatongosvika madhongani nyanga yaambobuda chiti Mnangagwa chatongosvika madhongani nyanga asi anoti ZANU-PF chatongosvika madhongani nyanga because they know kuti ivo pachavo ZANU-PF it's a system zvairi system kudaro vaneva vanenge vachida kuti vasiyirane maposition ndosaka mukaona kuti iye Sanyatwa akabviswa kuARMY ukanzi uyo achanetsa mabharaki ukoko kufa wasara hama the likes of Sibanda is a younger brother kuna Mnangagwa tingati cousins machi vanongonyazodedzana but mukoma nemunin'ina zvekukama hwavo ameno kuti unonyazobata sei ndo mamirira zvine zvakaita zvinhu saka kuside uku vari toziva kuti kubharake vakasota system kwasara kungorova matouch ups but vari kuda kurova matouch ups iwo cabinet reshuffle chinchi they don't know kuti vedu chaiva chaiva vatonyazomira nao ndeva because vanhu vari kunyazomira apa vari vanotonyazooneka zvine musoro those zvigananda like anatagure vaibuda kuchikidzira vachiti if you have wealth you have everything you have army unorwirwa you have money saka unongobhadhara uchita se wobva wamiririrwa handisi mukuzviona but manje vamwe vatoti aiwe army yacho taurayo tiside train army ipi unotiudza iwo kuarmy side kunotyisa kuti ataure kuti ndakabata ndakachibata kuti dzvi why because VP Chiwenga since 2000 something if not 2004 angori ikweko kakachibata anyazoziva every corner masystems acho ese vanhu vacho vari ikoko vari loyal to the extent kuti akakura navo vamwe vacho akatovatora vachitora vana vadiki kuti vapinde mumapositions achati iwe nhasi uchadai iwe uchazodai iwe uchazodai even ukanotaura neanyone arimo side ikoko acho anokutotaura kuti kunana VP Chiwenga ndokuside ende ndobhesira VP Chiroro rakanyaosimba idiwo kuma-CIO uko akachibata uko because vakagara kavari ma-state security what paper minister of state security zvakawanda zvaakaita ikoko akanyanyoshanda kwenguva refu saka umwe naumwe side rake saka tiita kuti ma-CIO versus masoja pachanetsa ndo nyaya yacho formation iyi mamirira yakanyatsoita I know kuti pari kuvhiringidza because vanototi saka uyu ari kugona kungobviswa here pacabinet reshuffle anogona kungonzi haasisiri vice president panonetsa zvinosiyana ka unogona kunzwa kuti waminister of lands minister of water minister of energy sometimes zvinogona kuitika like of Anasanyatwa kunzwa minister of sports achaita chi uri minister uchadi you're just you are now an ordinary guy hausisina kana any power uchakwanisa kucommand and we know people like Anasanyatwa veve pane zvakaitika pakuzombopfurwa vanhu pepe ndo vanga variko kumabharaki but iyoyo it's a topic for another day but apa inyaya iri kuvhiringidza but all I want to say VP Chiwenga netimu ravo haisi walkover hadzisi shiri ndosati kuti pachanetsa regedzai tiona kuti meeting yacho kuri kuitika sei but mafireworks gadzirirai garai makangogadzirira kunzwa and that's just the reason why Mdarageza ada kuya kunoadressa kuya kunobvongodza mvura a lot of you guys munogona kushamisika kuti anga ari kupi nguva yese ndakaona vamwe vachiti but zvinhu zvaari no Mdarageza is part of the team haasi munhu wekure haasi munhu wekuti angatonzi ari kungotaurawo kana takurotomoka he is part of them mumwe wavo vanogona kuzomushandisira zvimaadvantage kuti tatakubvisa machakati takudzinga munhingirikina usisimo takubvisa muchichi he don't care haana basa nazvo zvese izvozvo because ari kungotaura kuti aiwa hatisi kuita izvozvo ane vamwe vake timu remawar veteran hapasina pekuti vangachada kuramba vachiudzwa zvekuti nzi 2030 zvese izvo even vakatraya kuita sei machairman machii vakatengerwa mota vakaitwa sei pari kupisa kumagumo kune nyaya avanhu havasi kuda kuti vanhu vakaita sana Tagwire vanzi vauye padhuze because ukaona munhu vanenge vari kuwirirana kuti isu toda kutanga tambopedza isusu madhara takabva kuhondo pakutopinda vanhu vasina kubvira vakaenda kuhondo zvatochinja like vese vakaenda kuhondo vanobva vapera ipapo pachapindike panenge pasingachamirwe ende even ukatarisa adresi yaMdarageza last one achitaa kuti imimi ana VP Chiwenga manga mutori vakuru kuna ana Mnangagwa peta tiri muhondo saka muri kuti kudii handiti muri kuzviona pachanetsa regedzai timboona cause umwe ari kuratidza kunge ane strategy dzakasimba kudarika dzemumwe but pane kakuchinjana kachangoitika and they are trying to sneak in Tagwire pa central committee but pachanetsa inini without wasting much of your time ndozoti nyaya idzi dzakawandisa and hadzimbofedza dzakapera ndoda kusiyai makateerera something cause a lot is happening vanhu vari kungotaurawo zvakasiyana siyana if you have something the floor is open. Yes, Coolant. Mutumwa wavanhu, mumiriri wavanhu, mutauriri wavanhu. Coolant mufana, haiori mufana kuti ndikuudze chokwadi. Nyaya huru yatikuvadza Coolant, udza vanhu chokwadi. Vararo kuti Rusunungu
ramunoti independence kuna mamwe mashoko rauraya Africa yose. Tsvakurudzo dzatakaita ndakasvika pakuona kuti hapana chinhu chakaipa sevara rokuti independence. Rusununguko makaruwana sei? Ndochinhu chokutanga. Makaruwana sei rusununguko ugu? Zvakanaka here kana zvakaipa? Chinhu choga chaona nenzira yakaipa kuland hachifi wakachiita mune zvakanaka. Tarisai zvino pasi Africa yose, SADC yose pachaizvayo. Nyika ungati yakati tsika kwetse ndeipi iBotswana. Nokuti Botswana haina kuwanikwa nenzira yakawanikwa nayo Rhodesia, Zimbabwe, nenzira yakawanikwa nayo Zambia, nenzira yakawanikwa nayo Mozambique, nenzira yakawanikwa nayo South Africa. Ndo pane nyaya uri papo. Nzira yamakatora nayo kuzvitonga kana kusununguka nayo, makasunungura sei? Neumhondi. Hapana chinhu chinoitwa no. Haumboona muchato unoitwa neumhondi? Haumboona kupe muchato unoitwa neumhondi? Hapana chinhu chakanaka chinoitwa nokuponda vanhu kana nokuba. Chinhu choga chinoitwa nokuponda chinoguma chichongoponda. Saka kusvikira vanhu vaziva kuti kusununguka kwatakaita tina kutora zvakanaka, taifanira kutora nzira dzakanaka, dai zvakanaka. Nokuti ukatarira vanhu vose vainda vanonzi vaiva makomrade vose, vanhu ivavo vanotambura zvinotyisa. Saka ndichiti nzira yatakaona nayo rusununguko kuland haisi iyo. Vanhu vagere zvakanaka ndevasina kana kumbobuda kana kumbobata kana iyo futi, kana asingambozivi kuti bara rinorira sei. Haana zvanoziva. Haambozivi kuti chichi chinonzi hondo chemunhu uri kudla achiguta achirasha. Kubva kuna iye Robert wacho Mugabe uyu, haana chakamboita chinonzi chakamurwadza muhondo. Munoudziwa isiri dzokunyepa dzose nedzokunyepa dziya. Akazotochewa, akazodini, vanhu vaMwari. Zvimwe zvinhu kana tichizvitaura vamwe vanozopopota. Munhu wacho unotopopota imbwa zvayo, imbwa inototamburira upenyu. Ndova vatinoreva kuti havagoni kuzvichengeta. Saka ukangoziva kuti takafira papi, uchagona kuzvichengeta. Iye zvino munoona sokutoti kugwisana neumwe munhu it's a way out yokunzi ndirarame, nditore zvinhu zvomunhu ndigozviraramisa. Andiona munotaura kuti kubira mumwe it's a right way yokuti ndikaba ndorarama. Isu takakura ichiziva isu kuti ukaona mbudzi youmwe iko kwaisingafanirwi kuba, unotoitora uya nayo kumba kwomunhu. Kana mbudzi dzenyu idzi, kana mbudzi yenyu, ng'ombe yenyu, dongi renyu. Iye zvino ndikatoona dongi romuvakidzani riri kwarisingafanirwi kuve, ndotoritengesa ikoko, nondoriziva, totoritengesa. Saka nzira yatakaona nayo kuzvitonga ndo yakaipa, ndo yakadzvara mbeu. Chinhu chawakurira machiri ndo chaunongorarama machiri. Hauna zvazviri? Chinhu chawakurira machiri ndo chaunongorarama machiri. Unowana munhu akaita Satagure akapfeka bheji rechechi. Navo vakuru vechechi vanomunamatira, vaanoshanda navo, vakasviba kare. Zvandidaro, vakasviba kare. Nokuti ndinovimba kuti kana munhu akapinda musangano rakachena rine chiedza sezvinotaura, unofanirwa kuchena, unofanirwa kuchenura. Kana achenura wochena, ufamba nenzira yakanaka. Ndakupa mufananidzo waTagure. Tagure haana kuchena. Zvinoona kuti nesangano raanopinda reZCC anopinda harina kuchena.
handitungi sangano, handitungi kereke, ndiri kutuka kuti iro sangano racho vanhu vari musangano havana kuchena vose, hakuna wakachena mukati imomo, nokuti hamungamisi munhu asina kuchena pamberi penyu mumuti mwaite mutungamiriri. Saka machena basi. Hanzi ukadzira moto wembavha waba kuland, unonzwisisa? Hatiuzive vanhu chokwadi. Makereke ose atiri kuona anongonyuka nyuka haana kuchena. Saka muchiona vana Hubert Angel vakazonopinda mumafia yekuba magoridhe. Yamunoti Jazira. Jazira yakabudisa nyaya chaidzo dzakati tasa vanhu vakadziramba, asi vanhu iye zvino ukatarisa vana Hubert Angel vana Bushiri vanyura. Vasina chimbiri yavaiva nayo yakudhara. Nokuti chokwadi chakabudiswa pachena. Tinogara chiti kuna Satani. Hakuna Satani kulendi, hakuna Satani. Ukanzwa munhu anoti kuna Satani haasati aziva upenyu. Haasati aziva upenyu. Nokuti ukatarira vanhu vose mhondi idzodzi dzinoshandisa Bhaibheri vanenge vachiparidzira vanhu Bhaibheri. Bhaibheri rakaitirwa kuti iwe uzive chakanaka nechakaipa. Usarudza zvaunoda. Iwe ndousarudza zvaunoda. Zvaunodisarudza zvinhu zvakakunakira. Regai kungoti kana munhu akati he ndaparidza ndaprofita munoti waya mutsvene. Mutsvene kuti mutsvene kunorema. Inga Jesu akatadza kuita mutsvene. Akatadza kuita mutsvene. Vanhu regai kuudzana nemi. Izvi mukatarisa vanhu vose, fambi dzose, mbavha dzose dzavavaprofita, dzava mapastors, mbavha dzose nemahure ose dzava mapasta. Nokuda kwe vakawana mukana kuti kuchechi kuna mapenzi akawandisa, kuchechi kuna matofo, madofo. Kune vanhu vasingazivi zvavanofanirwa kuita kuchechi. Ndinoda kuudza kule, ndiudza vanhu chokwadi. Ndinoziva kuti iwe uri mufana unoziva vanhu kuudza vanhu chokwadi. Hauvavanziri. Kuchechi kune madofo akawandisa, kune mbavha, mahure mbavha, ndivo vari pamberi muchechi. Ndiudzewo kuti izvezvi pauri ipapo ungaenda kuchechi kunonamata, ipi yaungapinda chechi? Ungaenda kuchechi ipi? Mwari unoona, Jesu akareva akati munokwira makomo muchisiyira Mwari mumba mamunovata. Mashoko muateerere zvaanoti. Akataura murana. Munosiya Mwari mumba mamunovata uchikwira makomo unotsvaga Mwari mugomo. Imagine. Intsanangudzo chiprofita chakaita sei? Itsanangudzo dzakadi, imharidzo yakadi iri pachena. Kunobigwa uku, kunorepewa uku. Munhu achiita kuti achigadzira mhiko dzake kuti mumuteerere munzwe zvose nyangwe akaita chakaipa sei. Umwe yangu munhu akabudisa mweya unonhuhwapo. Zvinogonzi pastor vanogona. Kulendi. Kana pasi mufana ungorei nyika kwainoenda. Vanhu vakuda kuchengetewa kulendi. Vanhu vakuda kugadzirwa patsva. Mwari ngavachigadzira vanhu patsva. Mbeu yose iripo yedu iyi ibve yose. Zvatinova zvinotaurwa muBhaibheri kuti pakagadzirwa mbeu tsva. Mbeu tsva hakuna. Iwe zviite mbeu tsva. Dzokai kwamuri vanhu mose mudzoke. Mudzoke. Mutange kuti ndinoda kurarama. Ndoda kuzviraramisa. Atete, kutambura kwose kurikuita vanhu muZimbabwe inyaya yokuti vakawana kuzvitoka kuzere sei. Saka vose chatova chikoro yakatova mhiko munyika yekuti kuti urarame hunge wauraya munhu, kuti urarame hunge watora chinhu chemunhu nechisimba. Haufanirwi kubvumira mumwe munhu
kumira pamberi pako achiti anoita zvaunoita iwe. Saka uchiona munotisingati democracy party. Handizvabana. Mukatsvereketa mukaita sei kana musina kugadzirisa pamakatora napo kuzvitonga kana kusununguko. Hapana. Ende ndinoti hapana. Zambia iri papi? Uyo munhu wakati wafa, anzi wafa, iye asina kufa. Zambia haana kufa murume mupenyu. You're going to agree with me kuti mupenyu murume iyoya anonzi Eddie Kalungu mupenyu. How can you play with people's mind muchiti imwe hamudi kuvhura bhokisi romunhu wako? Ona bhokisi richiramba kuvhurwa. Munhu afigwa agomira kumira mumatare for 6 months achingomira mumatare achiti baba vangu handiti ngavaonekwe panoigwa baba. Just kungoti hadi kuti munhu asvike panoigwa baba vake zvotadzisa munhu kuvigwa. Unoti Africa ndokuti kuti Africa matorera makaita kusununguka handiwo. Makagumbura Mwari. Yadi kuudze chokwadi kuleti makagumbura Mwari kuti Africa haichambofi yakasumuka nokuti makagumbura Mwari nokuuraya vanhu. Makaita. Ukabona munhu wabona Mwari, saka wakaburaya Mwari. Hapana. Tiri kubhejera kulendi. Hapana. Vudza vanhu ava kuti hakuna ndatini, hakuna. Kwatinoenda. Hakuna. Kusvikira vanhu vaziva kuti Mwari vanonamatiwa sei. Handiti machechi aivako vana Roma, vana Rudhareni, vana Hwisiri, Maziyoni avechigubha vengoma inonge yakarembera yakaomemitsiro yaikwa nechikuchumba cheng'ombe chinorukwa nemitsiro. Handiti nezvikumba ichocho chosonewa choiswa pamoto choiswa pazuva chodziya chakakiwa regauzva kutamba wacho. Haiti vakadzana mvura inonaya Maziyoni maRudhareni apo vachinamata maoko vana maHwisiri. Handiti kwaiprofitiwa kwaiva kuZiyoni ndokwaiprofitiwa. Hwisiri Roma vaiprofita nebhaibheri vachiparidzirana vachindochiprofita ichi chiri mubhaibheri vachiziva kuwadza magwaro nokuateedzera. Izvino kwakauya mbavha dzava nemachechi emazita echirungu chete anongochenewa chete. Vanoenda vachiba mavhesi mubhaibheri mamwe vachimaramba kuti hazvizvo zvakanyorwa izvi zvakanyorwa izvi zvinofanirwa kuitwa ndezvizvi asi zvimwe unozvitora kuti ndizvo. Unoti imbavha dzoga idzi mahure chete aya. Wazviona dambudziko ndiro kwarakabva. Kwamakatora nako rusununguko nako makarogwadzisa Mwari makabhowa Mwari. Kulenzi udza vanhu chokwadi. Vanhu ngavarege kuda kutarisira kuchengetewa. Zaiwa nenokandigwa nehuku yomborivu yorivhuvatira yorivatira rochochova rachochova zvimwana zvaya zvikangokura yosiyana nazvo zvotozvitetera pasi sezvezvira. Shiri ndizvozvo, mombe ndizvozvo. Iwe unoda kuchengetewa kulendi naiko zvinosenza unoda kuchengetewa. Zvoda kutodini? Hauna kuti pfungwa dzinoita kwazvo. Vanhu ngavadzoke vazive kuzvichengeta, vazive kuzvimiririra. Dai hurumende yachengeta. Uyo munhu anoti hurumende wakaisa pachigaro iwe achimuvhotera achitotambura asina kana chivharangozi omuta kuchengeta. Ewe kupusa wakaita sei kulendi. Ngatizokerei tishande tizvichengete. Idzi imbavha idzi. Imbavha dzose idzi hakuna munhu kwayo. Munhu anogadzika ivo vaya. Vanototi kana vabvako voenda vodanana vachitaura chinomwa madoro mahwiski kudzimba dzavo vanodana nemabhiya hall mabhaa anoti bhaa anonzi mabhaa kudzimba dzavo vana mabhaa kudzimba dzavo avanomwira mahwiski. Vapedzepo paya kupopota muimba yanovakwa nemari yakawandisa ichipawa machaina. Munyika menyu hamuna dzikambani dzingavaka imba iyoyo zvabo kudana machaina kuti iye zvino Africa yose iri kudana machaina. Kuratidza kuti something is wrong munzira dzamakaita naizvo nadzo zvinhu. Oya mubatanidzwa nezadhaku haisi useless. Idhongi rakafa rikabora.
mabhonzo chete, hapana nyama. MTN ndiri kudza Kulendi, hakuna. Kwatinoenda si takakura taivamo muhondo takaiona. Wainzi uku musoja unoti enda unotora makomeredzi vane futi ipi, vane futi iya here nemakumbo iya yechipoto. Ukangoti iri pamasoja vanotiza. Makomeredzi voti enda unotarisa kuti masoja ane NATO here, kana ukati vane NATO makomeredzi vanotiza. Kulendi ndikadikuudza anoziva hondo chaiyo hambondipikisi. Makomeredzi vakapedza vanhu vachiuraya vaiti vatengese. Masoja vakauraya vanhu, masoja kwete handiri varungu, ndiro vanhu vatema ndovaivafofuratira yokuuraya vanhu vachiti munodhistebha kuti munoda kusunungogwei. Otherwise masoja vaitova vari nani, vaiziva zvavaitaura. Noti dai pasina kuitwa izvozvo dai tisi vanhu nyika dziri right, dai vanhu chirarama zvakanaka stereki. Nokuti nguva yaSmith ng'ombe yaitengwa $7. And my brother akatenga ng'ombe $7. Imagine $7 in 1974, 75, 76, 75, 76. Mukoma wangu akatenga ng'ombe $7. No, yokuZimbabwe $7, dollar rero chare. Akatenga $7 pano mudhara wachava tideneva tisene. Ainzi moyo. Murume wavasidhudla ng'ombe yaivatema chinkaviso. Jongo $7. Saka iwe undibudza kuti zvino ng'ombe kuti uitenge hanzi itenge nehusa. Mari yeimwe nyika, munyika mune mari hanzi yava zigi zvinoreva hambo yanzi barrier check. Kuti uone kuti hapana kunoenda, hapana munhu ane kodzero dzokuma mutungamiriri. Ungati sabhuku munhu achitadza achinzi sabhuku unotadza kana kuzvitengera chivharangozi achinzi sabhuku, achitadza kutenga chivharangozi oirikidza matirauzi rimwe rinogugwa tiriite chivharangozi rogugwa makumbo. Egwe Kulendi nhamo iri munyika kuzvino yadarika, yanyanyisa, yonhuhwa nhamo, yonhuhwa kuti pfu nhamo munyika, kwete muvanhu, kwete pafadhongi kana pafanyoka ukusango. Munyika iyo ndiyo yatova kutonhuhwa nhamo, nyika ndiyo yava kutonhuhwa nokuti yakawanikwa nembavha, yakawanikwa nemhondi. Ndodzakuti nyika yatoodzwa nomunhu achimira pamberi penyu kuti nyika inovakwa nevene vayo, vanani vanovaka, papi pawakavaka, kushakadza. Zviri kwava nematogeti, isi takakura kusingofamba mabhazi achingofamba. Kwava nemaporisa neroad runs bhazi harisi fiti, ndizvo zvinobheura mabhazi. Mabhazi haabheurwi nokuti harisi fiti, mota dzite dzinoita dziri fiti. Mawanikirwo anoitwa mota, iwo atenga mota Kulendi izvo zvokuSouth Africa kuti hama dzako, hama yako, baba munini vako, baba vako chaivo vakakubereka, dai asina kutenga mota dai andipa mari warohwa nemudzimu. Nyengu Kulendi wafa. Hauna zvaita sei, unoura nomunhu wakakupona nokuti hauna kumupa zvaanoda Kulendi. Saka tikabvisa mweya uyoyo Kulendi tichaita vanhu kwavo, tichaziva, tichabudirira. Mweya watinawo wakaipa Kulendi, wakaipa. Ngatigadzirisei pfungwa dzedu dzive dzavanhu, dzive dzavarungu, ngaimandi dzive dzavarungu. Varungu vanombofa vakaita mistake. Izvo ngaita nyika yevarungu hakushaya kana mushonga. Asi tarisa muAfrica, purezidendi weZambia akazonofira kuSouth, akanovanda kuSouth woti wafa. Iye akaona kuti hei, dhiri rangu rabuda pachena, ndaiti mukadzi
nyika wotora munyika upa mukadzi wake wabamara vanotenga nyika kuSouth Africa uko. Kandiyo South Africa sei chinguvakwa nemamwe vatungamiriri dzimwe nyika dzakaipoteredza. Why? Chii chirumboitika ipapo? Handinoona kuti pane mistake. Hapana kuland. Hakuna my young brother, hakuna. Mwana wangu, hakuna kwatinoenda nenyika yatakatora iyi. Zvisiri izvo pamuraini. Ndakuudza, ndofunga nhasi wandinzwisisa kuland. Udza vanhu chokwadi kuland. Dzokorora odhiyo iyoyi. Vanhu vasadzoka havazivi zvavada. Vapedza vanhu vachiuraya vanhu.